Ndiberoko so. Hey! Ndiri kutsvaga vanhu vanoita ruzha zvekudaro. Simudza maoko uti Mwari zuva ranhasi taurai kuupenyu hwangu. Iti Mwari nyaya dzangu ngadzinake. Amen. Uyai tinzwe mama. Azviite. Andomeka sure kuti vamwe vese vaimba mushe. Iwo paunongouya chete ndiwe muridzi wechinhu, ndiwe unotanga kuitirwa noise nevakomana ivava. Inonzi Tasmai ndakafarira. Mabva kupi? Kumozambique. Mozambique? Yes. Kuchimayo? Kuchimayo. Endaya baton. I love it. Mwari anokuitira zvakanaka, ende munomira paseri pevamwe. But I just love it, Mama. We are but don't profit the reaction chat. Mama Magadi. Ndiribo. Muribo. Jirinani. Murinani. Amen. Kurisei ku Mozambique. Kuribo. Vese varipana pane vari ku Mozambique ndoda kuti moropa fadzwe. Zivai kuti Mozambique ndoida zvekuida zviya. Tinozviziva kuti munotida. Munozviziva. Endesu tinotida. I love Mozambique. I love it. Now listen to me, Mama. Amen. Now, inini T Freddy, makambonzwa mna T Freddy ere? Ndinokonera pa YouTube. Pa YouTube? Yes. Makambonzwa mna T Freddy ere asiri nini? Nadza ndimi. Kwete inini? Ndimi ndakuona ndimi. Oh. Yeah. Right, rakaende vagadzirise zvakare. Amen. Mwana wenyu wekutanga anonzani? Freddy. Now somebody say 1, 2, 3. I love my God. Mama. 3. Now I am looking in the realm of the spirit now. Now why is it that I'm seeing something like Ludina or Ludina? Lurdina. What's that, Mama? Wechitundi Lurdina. Ludina. Yes. Now I am seeing Ebenezer. Ebenezer. Can I do something yourself here? Now, ndiri ku Mozambique, Mama. Yes. But ndokubva ndanoona shop. Yes. Asi mushop mune mazambia. Yes. But munaota ku Zambia. Yes. Can I do some serious stuff here? Prophesy, Papa. Prophesy, Papa. Ini ndiri kurota. Munenge muri kurota. Ndiri kurota. Amusi kurota, Mama. Nokuti ndiri kuona muri ku Mozambique. Yes. Data renyu rinoperera pa YouTube. Yes. Muchitarisa mavideo yese. Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Prophesy. Munhu waMwari taurai munanga muneni. Iko zvine zvibusiness renyu rakadzikira. Yes. Ndore ndatumwa naJehovha kuzoprofita. Zvapatara. Simudza maoko uri kwaiti Mwari. Business rangu ngarifambe nezita raJesu. Zvanaka. Look at the power of God now.
Mira baton mawenani. Ndoene hama yangu Sandra. Uyatoni Sandi. Esi Sandi. Unotaura shona. Padoko. Yes. Sandra inzwa. Yes. Ndoda kuti mwana akuitire zvakanaka. Amen, Papa. Nokuti ndiri kuona uchimbobatsira nona vakutengesa. Amen, Papa. Vamwe ndombokuti uri kushandiswa iwe uchingobatsira. Yes, Papa. Ndanziramba wakadaro Sandi. Yes, amen, Papa. Zvino ndoda kutaura kuupenyu hwako Sandra. Pindai, Papa. Mwari ari kuda kuti zvinhu zvako zvichinaka. Amen, Papa. Gumbo rako rawatsika pano. Yes, Uri Papa. kudzokera wane matestimony. Amen. Nezita raJesu. Ndo zvatafambira, Papa. You are free now. You are free now. And I'm looking pasi. Come here, mama. Mama makadi. Ndiri nani? Kumarondera kunani? Kune murume wangu. Imi munogara kupi? Kumarondera. Ndogara kumarondera. Marondera. Yes. Ndogara kumarondera. Ndibeiroko so. Eish. Makamunzwa mina nunzi Mikaela. Mikaela ari muno. Mwana wangu wekutanga. Mwana wangu wekutanga. Pandada kukumoresai. Ndatadza kukumoresai. Nekuti mumiri menyu makazara magetsi. Yes, Prophet. Ndikuoneswa maita washeni. Yes, Prophet. Pura. Friday apura, Apa Prophet. pane pambu iripa. Yes. Ndo pamanobata tambo ine magetsi. Ndabata tambo Ndo pamakwinwa ane magetsi. Prophet. Ndo andanzwa maoko menyu. Ndakawira pasi, Prophet. Ndakawira pasi. Ndakawira pasi, Prophet. Demonstrating real-time prophecies. Ndakashamisika ndasumuka kuti ndichiri mupenyu. Nanhasi ko zvinezvi kusaidira nyere kuright. Rikurwadza. Nechemudumbu. Rikurwadza. Muri kunzwa pain. Ndikunzwa pain. Nekuti ndaanzwa magetsi aya. Prophet. Ndakwadzinga munyama dzenyu. Ndosaka ndauya, Prophet. Nezita raJesu. Ndosaka ndauya, Prophet. Kumusha kwenyu ndekupi? Nyamapanda. Nyamapanda. Zvenyu zvatonaka mama. Thank you, Jesus. Ndipei ruoko tono. Thank you, Jesus. You are free now. Yes. You are free now. I receive. You are Prophet. free now. You are a prophet of God. In the name of Jesus. Come, Mikaela. Ndiye Mikaela ero. Yes. Hai Mikaela. Makamunzwa mina nunzi Manuel. Manuela uya, Manuela mwanangu uya, Manuela. Manya Manuela. I am the doctor of prophecy. Timu renyu rese. Vana venyu vese. Yes, Prophet. Vari kuropafadzwa. Yes, I receive, Nezita Prophet. raJesu. I receive. Amuna kufambira mahara. Yes, I Zvanaka receive. nezita I raJesu. receive. Can I do some serious stuff here? Can I do some serious stuff here? Can I do some serious stuff here?